Makadi muri yeZimbabwe kuri se kwa muri koko ndinotiwo Prophet T Madungwe ndiri backed by the Remnant Church, Remnant Desire of All Nations Ministry based in Harare. That's my church. So today ndichaticha nyaya inonzi inbox. Munoziva that's improper. Ukapiwa phone yemunhu usaenda ku gallery ku inbox yemunhu. Inbox yake iyoyo. Wapiwa phone kuti ufone paya chingofona wodzosera munhu. Especially a married couple, please don't dare open up the gallery. Kukawa naga shama, apa urisa uirawa na mrumoka na mkazu wake, aga yajiswa mafote mbozi. Phone is a private thing. Munani raite kuisa manude pictures ake, ni kuisa shaka wanda imomu. But iwewe, haufani rikuvura ku inbox ye munu, gallery ye munu, without his consent. Manji manu mazimbabu inu kangu puwa phone ijeti. Tato manyira kuenda kutonovura ku inbox kuti tione kuti kunei aiwa tidi unu wakadaro. Azvisizvo chaizvo ndirikudzidzisa inhasi. Whether ndiani kana ndiani chero ari musikana unoona akaisa foto rake akashama mazamu yese ari panze Johannesburg yese iri panze unonyarira pai. Hatidi unu wakadaro wapiwa foni ita zvokubata foni wofona zvoona gallery yemunhu siyana naye usabata gallery yemunhu chero zvaita sei azvibvumidzwi. Chero zvaita sei gallery haibvumidzwi kubatwa. Gara une hunhu. Kutoshaya hunhu ikoko kuti unowana iwewe unovhura mugallery yemunhu. Todanhu vakakwana, todanhu vanoziva zvavanoita. Bozi munhu wese akangopinda akutoona mafoto. Unowana mune zvimwe zvisirizvo. Saka kune vese vari kuzviita tiri kukumbira. Musapinda kuma kana wapiwa unotanga wakumbira ashandokumbira kuonochi foni yako mugallery. Oku authorize munhu achiza kuti zvirimo zvinoenda una na mune mapono woti pakati pevanhu mapono aniswa sound yeye unotangira papi unonyarira papi foni yemunhu haibatwi kugallery chero zvazoita se without his consent unofanira kukumbira voza uzivi zvirimo inini ndinobvumidza kubata yemukadzi wangu iwe unobvumidza kubata yemukadzi wako yesu kugallery mukadzi wako enda ndakataura nyaya yepini ndikati pini hatitomboidi kufoni kumuna akumunu kumunu akaroora pini aitombodiwi, which is very true indeed. But kana asiri mukadzi wako asiri murume wako usavhura inenge iri hadzvanzi yako wapiwa foni hadzvanzi yako fona iwe kutoenda kugallery kukaona hadzvanzi yako yakashama hazvitoitwi zvinoita nemunhu anopenga zvekuti wangopiwa foni watova kugallery wakutogugla wakutoona mafoto wakutoona zvizvi usatarisa zvinhu zvi even machats evanhu unoona pachitaurwa nyaya yebonde apa urite zvara iwaona saka do not open zvinhu zvevanhu because the phone is a private thing mukadzi wangu ndiani right nemukadzi wako newe ndiye munhu anobvumidza kuona but noti ruzhinji ruzhinji harifaniri kuona saka haufaniri kuto newewo iva ne common sense yekuti handifaniri kungo open akandapiwa manje mazimbabwens tinowanza kuda kungoti ukapiwa phone wakutoenda kuinbox wakutoona hako zvauri kuona wakuona zvizvi that's very wrong vanhu kurai ivai vanhu vane wisdom gallery yemunhu haionekwi zvokumhanya siyana nayo ita zvakana kumbira phone tanga wakumbira nesuo tinoti kugallery wokwacho bozi munhu ane raiti kuisa zvada kugallery akaraisa foto rake akashama ndiye hatikwanisi kumuramba but ndichazouya part 2 yacho yema nude pictures mufoni but nhasi ndiri kungotaura nyaya yekuti tinoda vanhu vasingagona nguva munhu anoziva zvinoitwa kuti alright phone yemunhu handibati gallery ndotanga ndabvunza zvatopera ndozvandinoda kungokudzidzisa chete pa this message yekuti gallery yemunhu haivhurwi mapictures yemunhu haavhurwi ukaona even ukaenda mulaptop ukaona yakanzi mapictures usavhura because hauzimu nemapicture akaita sei chete ndonyaya yangu do not open your snake newe tanga wakumbira piwa inonzi permission by the owner of the phone. Noti ngovhura wega ngodai hamazimabwe nemanyi kupiwa phone atova gallery. Foto rakanaka. Hatidaro especially yemunhu ari married iri very dangerous. Unoona kaisa mukadzi wake vachiita bonde unowandira papi. Unoshaya pekuwandira. So which means zvakashata. Saka hazvidiwi izvozvo ndakudzidzisa inhasi ndigoona munhu anopengereka kuvhura inbox yemunhu kubva zuva ranhasi. Ndinoya ndikakutsunya nzeve idzodzo kudonza nzeve idzodzo potoda vanhu vakakwana. Privacy munhu must be kept. Chazounza futi zve hachasotaura dzimwe dzakawanda nyaya dzemaprivacy. But for now, ndogumira pano. For more denhereruzivo.
More wisdom near Church Line 076 23156.